straight. Saka inini pese pamunenda akawana munoasiya vana ndakamboenda navo nekufamba kuzotwaye kuchikoro kwakavaitira kuri vana vakataiwa mama kwatiri kwamukugara nesu tichiya kuchikoro ndikati mwana magara anoita neni ndouraiwa nevakomweni pana chandinoda upenyu hwana hwenyu. Alright, saka muchienda ikoko kunogara ikoko mutati vakaenda newana isu vari 7 ndakamboenda navo ndavazodzoka vaigona kufamba ngandasara nevadiki wadzoka wega nekuti kuchikoro kubva masara ne3 we10 newe2 pane 5 futi pakati zvamakadzoka wanga wakugara nani pamakamburi kwamamu zvakaitika changamire wangu pandakatengesa fodya yangu inini ndobva ndatenga gosari rangu chikafu chese chakawanda mwana wangu yakabva atizirwa nemukadzi anauziva kuti akutora advantage yekuti asari achirarama nechikafu changu ndikamuudza muna tinondega mbonoshandira vana ndichitsvaga kwekurimira fodya kune huni ndodzoka ndiye akasara achigara nevana nemukadzi wake asi pasvondo tega tega ndaitopota ndichidzoka ndichiona chavasina chese ndichivapa asi anauziva kuti vakunyangura kuti vane kudya mari dzangu dzandaenda kashanda ndi chikafu chamaiwapa maisenza ndiani ndini ndakashanda fodya iyo ndandashanda fodya ndega kana munda mangu havaipinda kana kusakura havaita asi pavo ndakangotora mwoyo yekuti wana wandini ndakavasirwa ndobva ndangotaregai futi ndakatomboenda kumapurisa kumashure tichitanga kurima fodya ndobva ndanzaivaendatora piswod ndobva ndachiti vana wandini kuti ndakagara navo kwe18 years asi hanaziva kuti ndiri kutozvikanganisira pati pandakadzoka kumapurisa manekuti nyaya dzadini dzapera saka pazvaingoitika ipapo ndairamba ndikuti zvinhu zvichadini zvichadarika asi hanazichoziva kuti kukura kwezvinhu wana maida kuti wana wanyarare here muchipinda nechikomba mubedroom yababa wavo kana kuti muchirara nechikomba sekutaura kwamaita imimi muchirara nechikomba pamusha pavo saka maida kuti wanyarare here ipapo hangu ndinobvuma ndakakanganisa asi kuti inini kubva pandakaita pamba ndakabva nekuda kutema nebenzi nevana pandozvatiri kukubvunzaka kuti maida kuti wanyarare here chikomba maita chikomba mufudzi wenyu angari mufudzi wenyu wemombe pamba ipapo baba wanyu murume wenyu afa hapana kana mwedzi kana miiri 3 days murume akufa akupinda mubedroom menyu mairara baba wavo zvese izvozvo vana vari kuzviona maida kuti paite rugare here pamusoro echangani zvekuti 3 days vamenyika ini mai vangu ndochiti vakasara panhamo murume wangu vese vakaenda musi wafutsira murume wavo mai vangu akagara mwedzi wana varipo vana vairepo mai vangu vairepo wakaenda here vana ngadi ndowaona chikomba chaakupinda mubedroom maida here kuti wanyarare mufudzi baba wavo wafa hapana mazuva paakupinda chikomba kana muri mimimi anganzi auraya baba wavo ndiani aiwa nguva yekurwara andii mukomana anga ane nguva futi aripo baba wafa nguva vanga varipo baba wafa iye mazuva 3 aakupinda mubedroom pamupesa apa pamumaihwanda wasingazvioni kuti muri kudanana baba wari wavari wapenyu chingagozorambika here kuti relationship yenyu relationship yenyu imimi hamungati muri kuchema 3 days nekuti muri kuchema ka 3 days kana mwedzi chaiwo muri pakuchema maatoona mafudza-mombe akutorara akutorwa simbi Patience murume wako uyu Jafa Fimasu akarwara kwenguva yakadini? Munhu aingoita on off vakanga vaappendix vangu waopareta saka vaingoti zvikatanga zvichingotanga maigara mese pese pavanga vari ndaigara navo uyu Itai uyu akatanga kutokushandirai achiri mupenyu vasati vatomborwara achingofa achibva adi waakurara naItai makatanga kurara naye mushure murume wenyu afa kwenguva yakadii ndofunga
tangotanga kuchikora fodya muna January. Labor yakundikurira. Kwenguva yakadii laurai? Baba kuma 5-6 months. Even 5-6 months akupinda mubedroom nekuti vari kutaura kuti wati iwe wakatanga kuonekwa achipinda mubedroom after how many days? 3 days. After 3 days. Asinai patience. Wana ngatidzo kumwana makatanga kuona achitaya kupinda mubedroom after how many days? 3-4 days. Anga akupinda mumba mukaona akupfeka mbatya dzani? Vakasvika makuduza ati ava ndo vamababa venyu vasana tumani ava ndo vakatanga kunetsana chaiko chaiko. Asinai patience ndinokubvunzawo. Iwe kuti itai uyu agara achikushandira kubva baba washe wapenyu. Achikokushandira muchiitsana zvamaiita foni yenyaya ipo baba yatokutireva vanyaitorimwe mari futi. Iwe uri kuti iwewe makazo danana naitai anga achingoripo achingoita zvaaita zvaaita iwe bva kuti labor yako ndikurira kubva wadanana naitai zvakachinjei zvaanga ari kubva kare achikushandirai nezvekuti ngekuti waurara naye labor yabva yareruka yakareruka pakuti iye ari mushando iye agara aripo mushando wavo. Zvakazoitika ndezvekuti tarimo takazokwanisa kutenga zvinhu tiri pamwe chete. Mushando wako kauyu anogozoona mari kupi mushando wako iwo? Fertilizer yekurima changamira. Haisandina pekutanga agreement yanga akatenderana nemumwe. Aifanira kutangira mari pamwedzi. Saka akurwara achibva ati aiwa pamwe ndinozotadza kukupa chi. Saka ndichakupa ndima yekuti uite seurimi ndopane fertilizer. Saka zvakaro avo vakabva kuSouth asina chaivanacho. Ndopo akatanga kuya kuti tipei fertilizer yatakashanda napaBeni. Yakashandwa napaBeni. Ndikati fertilizer ndipei ndakashanda ndega muri kuSouth Bay. Ndopo akatangira hondo dzese panyaya yefertilizer. Mazopa itai fertilizer isu tichitimima sei. Zviro handiti iwo uri kutaura kuti panofa munhu vanhu vanotaura kuti pane ane zvikwereti here, pane ane chakati here. Wakataura here kuti aiwa tine chikwereti chaitai mushandi wedu asina mari yekudii yekutambira kwemwedzi yakati anga asingatambiri. Aiwa but zviro zvakagoyiwa ka musi wekugowa kanopanotaura nyaya yezvikwereti. Iwo zvakaitika kungotiwo semunhu wopamwe akabatikana ndaitana pamwe vanozviziva kuti munhu yaripo vachataurawo nyaya dzipi idzodzo asi havanokwanisa right. Waenda wakazoenda here kwavari kuti aiwa makakasika kuenda asi pamba pane problem yakati yatinaitai uyu mushandi uyu tomuita sei? Saka vanozobvuma sei kuti aiwa itai uyu iwewe wazenge baba vangazobvume sei kuti zvakozoitika mushure mechikwereti chaka chakunetsa? Aiwa wakaenda here kundovataura kuti tine problem yewana 7? Saka waigozoziva sei kuti pane problem kana usina kuvataurira? Dai wanga wakaramwaka wangadai uri kuya kudare here kuti mukadzi wedu dai vari vanhu vakaramwa? Uri kuti chii kana uri kuti uri mukati mambo mukadzi uyu ngatoswerera agapara mhosva yekutora chikomba kuuya nacho mumba. Saka zvaakauya kunyangwe anga ari mushandi akachiwa mushandi ingawani mwana bamunini wayo. Saka zvakadaro zvekuti wobvunza wangasikati acheuki iwewe sezvawataurirwa nababa namambo. Mambo wakuyeuchidza kutoti waifanira kunge wakaenda kwavari kutoti wana havana chokudya. Saka wakaita udyire kutoti nechikomba imhosva yawakapara musha wakapisira. Saka zvotoreva kutoti aidha wakatopisira murume achipo asati atomboputika. Saka zvakawanda zvawakatoita zvinonga zvinoita uri nemhosva mukati memusha.
ukati hausi mumusha mavo utori mumusha mavo ngekuti murume newe muri nyama imwe chete. Saka zvinove muri imwe chete newana ndo wanotosarapo, iwe ungatosunge wana ndo wanosara wako newe wawakaona waripo ndo warizweni. Ndo chokwadi ngekuti murume wako ane majaha wakutaura kuti akatoroora. Baba wavo wachiuye mzai wewe vanoti ndiyo mukadzi wangu. Iwewe wouya nemurume wako uye anotaura kuti chii kumukadzi wake. Anotaura kuti zvakaita asi akatsvaga munda iwo ndini nababa wavo kumasvingo kwandakatosiyana vaka kumusha. Mzai amai patakutaura hazvina basa kuti munda ndewako nemurume wako. Zveshuwa munda ndewako nemurume wako. As long as uri kuita tsika dzakanaka uri pamunda wako nemurume wako nemhuri yenyu. Kana murume wako afa hauchati munda wangu woita zvaunoda pamunda ipapo pane vana. Kwete angata zvandinoda asi situation yakandirwadza. Isituation ipiko nekuti uyu mufudzi uyu anga aripo achishanda. Saka rimwe simba rawaida nderipi iro remufudzi uyu anga aripo ari musenzi wenyu. Kudanana naye zvazoda kuti zviite chii. Botaura nyaya yelabor nemanpower kana kutodana naye wakanga kutomupedza futi mwemanpower. Ipapa mutaura ino wakatodanana baba wasati wafa nemukadzi anga akuita chihure murume ako noti murume ari kurwara ndo zviri kurwadza kurwadza wana manje kana kurohwa dai wakatofa. Even vari kusauzi shoko rinenge richienda kuti mai waakurara namafudza-mombe. Shoko riri kuenda mai waakurara nechii? Imhosva unoziva kuti imhosva unoziva kuti imhosva kupisira kwawakaita murume wako asati afa worara nemafudza-mombe ake waakurara naye mugumbezi rake. Wakatorara naye before murume wako asati afa. Ndakaita nekusaziva. Right, hanzi iyo yekusvibisa musha aibvuma. Zvipfuyo hanzi kune mombe 2 dziripo. Normally zvipfuyo hazvichengetwi nevanhu. Hameno mapurisa akaita izvozvo kuti akapayo zvipfuyo zvinotorwa zvichienda kuve kana zvinochengogara ne4 madzishe dzinoendeswa mumadzishe individual. Hameno mapurisa akataura izvozvo kuti zviendeswe otherwise zvinoendeswa kune madzishe masabhu. Vakanga vaona vakati pamwe dzamuzokurumidza kudziwana pota muchienda nadzo kana kudhibhi kana kupi kwese kwamune muchienda nadzo kuitira kuti munhu anokurumidza kana dziri dzemudhuze dzisati tadziendesa kuno munhu anokurumidza kuona mombe dza. Ane nguva yakadini mie nadzo? Ndane gore 5. Kachangamire ndiri kuona kuti pamutauro wavo vari kutaura mukati medare zviri nani kuti sekubvunza kwaitwa nemutongi ndiri kuona sokunge ivo mai avo vagona kuprodusa tsamba yavari kutaura inovabvumira kuti vange vachichengeta mombe idzodzo. Tsamba yavari kuti izvo inozikanwa nemapurisa kana rakapuhwa nemapurisa, asi zvakuda kuchionekwa kuti zviri kubvunzwa namambo idere ravari kutaura, nekuti ipapapo panonetsa kuti tipaverify pasati paonekwa tsamba idzodzo dziri pamutemo. Ndotora kuti zvipfuyo hanzi pane 2. 1 iyo yakatengeswa nekuti avo vari kutaura kuti dzakatinwa dziri 3 nedhongi. Dhongi rechitatu
mombe idzi ndingati musi watadzwa vazvino handiti hama dzavavo dzaivapo handiti nehama dzedu dzose takaonesana kubva kudanga pakataurwa kuti pane mombe 2 dzakauya dziri panapa asi dziri kuzikanwa muvhileji nekuti pamwe muridzi wadzo unogona kuuya achizodzitsvaka dziri kutozikanwa dziri pamusha pachiwewe right pozoita mombe 1 yakasara iri pamba ipapo nedhongi randiri kutaura kuti zvose zvakabudiranwa pachena hama dzavo dziripo isusu hama dzavo nesu tiripo saka zvokuti vakatengesa kana kuita se hatozvi ndo varitotikudza panozvitengesa rufu rwapera here kamuntu rufu rwapera tiri munachindakaitengesa muna October makaitengesa kupi kunonzi kwaRaisi zvokuti tikaenda inondoonekwa kuti inondoonekwa akandipa 10 rechimaki ndokanatora dhongi vanhu vanotengesa pamavhiri vari pamasagi 5 rechimaki. Right. Saka iyo zvipfuyo tapedza nimbatya tapedza right. Imimi moda kuti maiguru wenyu waite sei? isusu mudzimai akaenda kumurume akaisa ichiti ngaadzokere kumurume wake nokuti pamusha pedu papo patopabhawa kana mukasvika izvozvi zvake zviri kuitwa pamusha papo hazvisina chimiro chakanaka nemudzimai icho chikomba kaicho chikomba chodicho tochipinda pachikomba chachikomba wabvuma kuti ndakadara nechikomba chikomba choripiswa ameno pamwe changambe ngatinzoiwo wazibhai pamwe chikomba wachikuchida pamwe warikuda kuenda kuchikomba kana kuti warikuda kudare kusungise chikomba kuti pamwe iwo wangona kuti pamwe watoo murume wavo kana kuti chikomba ndo angatotsanangurire daro. But ipo papo kuti kuda kana kusada vatovhuma dzara kuti takadanana vari kutaura kuti kuenda mberi zvato kune muridzi wemukadzi kusungisa chikomba mubvunzo wake uri vhadhi pamusoro inini hangu ini ndakasiyana nacho chaichiri chikomba changu haasi murume wangu. Chechipiri inini kwekuti ndende nevana handi matine chipiri chii pavakatanga kuenda vakusiya vana varimo kana ivo vachida kuti vanoda kuenda nevana kana vaida kutisiyira vana sekusiya kwakamboita tingoripo ini ndinongomanya kuti ndakaroora chete musana mavo kutanga vaenda futi ndiwo rusara nevanina kuchikomba ikoko vakatosiya vari kuchikomba ikoko vatosiya vana nemukadzi vachigara ikoko ndini ndaivatengeta nechikafu chese pamuni ndindandakatenga chikafu chese nawe yakaita kuti mai havadzoke handiti mona ndakaudza tezvara kuti kuti hadza dzeni yarovorwa ndobva tezvara tichirega ndiunganidze mhuri yangu kana ndaiunganidza tochiona kuti zvinhu zvitondozvitora zvidzoke kumba kwenyu uye asara ari kupi kumba kwake kwaasarudza saka vazvinzwa manje ndobva vatiza tezvara vaya ndobva adzoka uye zviziva kuti saka inini nawe kutoti zvavo zvatozikanwa tirege ndimanye kumba kwekwendidzokere kundogara manje vatakatorovorwa asiatakura chicha munoti chinhu changu kana propati angana mubhedha angu zvese zvaivepo aiwa mira iyo Efferson vanenada ndiponda teerera patience teerera Efferson iwewe uchitarisa Efferson zviri nyore here kuti mai ava wasire mukadzi uyo neudiki wavaina mwana ane 2 years 1 mwana 5 years 1 mwana 7 years 1 wamwe 2 ane 10 years wamwe 2 ane 12 years kuti wasire uyu wasiye musha wasadzoke pamusha uenda kuchikomba uchisiya tuwana twakadai utu zviri nyore here kana muti hamutsadi kuti wadzoke inini
nhau yangu iri pakuti deno pandakambouya ndichizama kuti ndivauonesana nemudzimai wangu kuti nhasi ndaisa nhau iyi kune vana baba vakuru kwandiri. Ndakazama kuuya naye ndichi kumumbiridza, uona kamudzimai wakasirisa chide wambomira nokuti nguva yanokwana yekuti ugosunungurwa. Tichizama kuonesana akazama kunge anzwisisa, but ndichingobva akabva atotanga futi kuita izvo. Saka ndikutongoona kuti munhu hatomiri. Vakauya ndikaudza kuti bhadhara mukomana mari yavakuda, vakaishaya. Ndikati ndisire mari yemebhengi nditemese huyu, vakaishaya kana chavakandisira pazvinhu izvo. Ndakaudza kuti mubhadhara mari yake aiti, vakakona kumubhadhara. Saka chirekere chikocho kuti muchidakadai. Vakashaya nopimbawo kuti mburi kuti. Mati. Vakashaya nokudayo kuti mburi macho. Mupi? Mburi macho vakashaya kuti. Vano vakadzawo kutotadza kuchengeta usogona kuchengeta. Ini ndiri ndaivachengeta vesa. Ndiri kuona kuti nyaya iripo zvedi yekukanganiswa kwamai avo, asi nyaya yavari kutaura ndeyechokwadi isina kupikiswa neava. Kana vangataura imwe mitauro yekuti vanga vasingachengetwi nekukura kwavo, sekutaura kuri kuita uyo mwana wavo ari mumashure, ari kutaura kuti zvedi yeye ndiye akaroora. Asi pava pashaya pauviri hwavo, pashaya kana mumwe chete akunyazotaura kuti hongu takachengetwa, havachadi kuburitsa chokwadi, asi mai ava iye vachengeta. Ndimuri kuona, asi kukanganisa zvedu vakakanganisa. Ivo ngavachibuda pachena pane zvekutaurwa namai, nekuti vakatambudzikirawo vana ivavo kusvika vakure nhasi uno vange vachiroora. Ndo mumwe mutauro wandingangotaura. Kachangamira muonera ndokuita ndikuona sekunge mhosva ingagone kubata mai avo ndeyekuti wakapinza chikomba musha. Chikomba ndozofanira kunge chichibata sekuti mai ava wabve pamba nemhuri Changamire, ndikuona sekunge zvinogona kuzooma. Asi chikomba ichi ndachipenalize semaitira chakaita kupinda musha mune chino nawana. Changamire, ndinowirirana nezvitaura na Robert. Ndinogona kupamhidzira futi kuona kwangu Changamire, tinokupai zvese ndivi muchaongorora zveshuwa mai ava pamba apa vafanira kubva. Ndikuona kumba kwenyu kuminda mirefu zvanga zvakanaka baba vachiri vapenyu vachigara nemhuri dzavo. Ava vatsvaga pekugara nemurume wavo waita vana vavo 7. Murume ani wamwe vana vakewo 7 avatora wese wagara pamwe chete nehama dzese vari pamwe chete. Ndisvike kwakupedzesera ndingamechidono kuona kwangu iro ratoti munda uyu utori wamai, zvese nemombe zvese ngezvamai. Zvingatoite bedzi wamwe vana wababa wakawo anenge akura ngaandogare pake, kuti parege kunze zvinhu zvababa vedu, zvinhu zvamukoma wangu paite penyu, kuti musare makasunga muchengete vana venyu wadika. Kufunga kwangu hatisi kuti ndizvo kutaura Changamire. Kuyeuka muno muchitidzidzisa muri Changamire, muchiti murume kana mukadzi akafirwa, next of kin mukadzi anosara achengeta mhuri. Asi kana airi shirikadzi chiri diki inokodzera kunororwa, inogona kusiya vana ivavo nezvese zviri pamusha papi ipapo. Iyo yosimuka yoenda kunororwa, zvinhu zvese inosiya pamusha. Hazvigoni kuti atore chikomba achiunza mumusha mupi maanenge akarorwa imhosva. Saka mai ava kana vachiunza chikomba mumusha mune varume nemhuri imhosva. Asi kana paine mhuri dziripo dzakatoberekwa nababa vane vana nedzimwe dzanga dziripo, mai kana vasisiripo waenda kumurume, vana vando varidziro mumusha nezvinhu zvese zvakasiyana. Saka mai vataura kuti ndikupindira hangu nyingi kutaura. Saka mai vati zvedi ndakakanganisa kupinza chikomba pamba, asi ndadzoka pamba pangu. Wakanganisa. Vane kodzero kana vanobvuma wakanganisa kwavo, vane kodzero kana kukanganisa hapana munhu asikakanganisa. Kuti 7 kwakuti go kuenda mutanga kuti 1 kunyengwa kutanga umwe.
wanodzoka chikoma chodzoka futi avo wete wabanza avo uyu neuyu nekuti tiri kuti wadzoka wachengeti wana zvirere chikoma chichambira here kuyepa achibvumidzwa kuuya pamba ipapo. Ndiri kuona kuti mutauro iwoyo mamwe panga pasvikwa pane mutauri pane mutongi ataura zvakanaka zvakarushirwa nedare nevamwe vedare pamusoro pemaitirwo azvingaitwa maererano nekubvuma kwaita mudzimai abvuma sekutaura kunoita mutongi haticharambi tichidzokera futi kuya kuya nekuti uko tabva pataurika mamwe ndiri kuti dai dare rachienda mberi kuti rione kufananiza. Chanetsa pamushapa ndepa maya ndepa patience nawo yekuunza chikomba nyanya pamba uye murume wavo asati aputika ndo zviro zviri kurwadza mhuri iyo. Saka ndo mubvunzo watinoda kubvunza kuna patience kuti uchazoda kuunza here zvikomba zvako pamba apa nekuti uri kutaura kuti pamba ndepangu. Chikonzero zvakaita kuti unyanyode murume uchimuunza pamba pamushapa zviro zvinorwadza kumhuri, unozviziva here izvo? Wana wako vari kutaura kuti une wana wako wachiona iwe uchipinda mubedroom rababa wako nechikomba, unozviona kuti zvinorwadza here? Zvinorwadza asi kuti ndasina chekuvachengetesa. Ogoti iye uyu chikomba chacho anga ari mushandi wako. Aitoenda kana kumaricho achitonoya nechibage chekuvachi. But ari mushandi wako iwewe. Saka chaizokonesa kuti chazochinjimuka ndechipi? Mushandi wako agara achishanda, achigara achikushandira. Saka lebha yako yanga iripo. Chawazoda ilebha yekusvirwa. Extra labor yawanga wachida ndeipi? Nekuti uyu mushandi uyu anga agara ari mushandi wako. Chazochinjinura chii? And plus kutaura futi kuti wewe ndakazviita ngekuti chekuita pasina zvinhu zvazvakahamera chikafu iye zvinezvi wauti uri kutaura pamberi pake kuti hauchazviiti izvozvo futi chii chausaka usati usazviita wane zvekuita. Right, ngatiende kuchikomba. Mazvinzwa chikomba Itai. Itai ndo chikomba ndabvuma kuti chikomba ndakadara na Itai aizviziva akarara naye pamumba imomo, saka awane kodzero yekuti waripirwe kukanganisirwa kwawakaitwa nekuti uchiri mukadzi wavo wachikumonita kunze kwekuti wava kuti ndakubva pamusha. Anopupura izvozvo ndiani? Unogozviziva sei? Ngavapupure muno mudani vamuritse umbo hwekundirora kwavakaita ngavapupure vapambe pedani. Handizvo zvandaibvunza. Wakangori mukadzi here pakai? Tati wangu wari mukadzi here? Saka wangu wari mukadzi kawe munhu, it means kuti murume wako anga achizikana handiti kana zviri zvepfuma kuti haana kupedza pfuma wabereki wako kavanouya vachibvunza chii? Unoona chimangarwa kumuda pfuma iyi kuna chiwewe chi handizve haungati ndandiri mukadzi handisi mukadzi. Kana unga usiri mukadzi saka chibva apa ukapamusha pawo uri hure nekuti behavior yako ndeyechihureka. Saka ndiki pawakaunza uyu nekuti wakanga usina kubvisirwa pfuma, saka unozvitaura sei? Ndatindakamunza nekutambura kwandaita zvekuti munganditi. But uri kutaura kuti handina kuroorwa handisi mukadzi, handiro zvari kutaura. Saka najifia ndinoti wanenge achitaura murume kuti mukadzi wangu kana tikwanisa kundiona undiroora kwete tangotanga kuti mukadzi wangu saka uibhoira wakaenda naye mushandi wako akabvisa pfuma here kwakwate zvaka
Pamusoro. Akabvisa pfuma. chikomba ka uchiwewete chizha sarume uzvinhu zvawakutaura zvepfuma ndiwe kutezvara uda kuzvirodza ine mai yawakaachangamiri ndofunga dare rapa nyaya yaitai ndichipuwa adhiresi ekuda musunga itai iri joina nababa wacho itai handakumuona ndakaona nababa wacho so handizivi pakati powairi pemumhan'ari nayo mai yavo itai tanogara kupi. Right. Itai ari kupi? Kupi? Chikumba tungai. Ungakora pale itai ndo boyfriend yacho. Alright. Vanoziva kwaari. Right. Baba itai kuti indaka pamusoro ichangamisi. Itai ndakapedzisa kuonana naye 2020. Haasati akutsika pamba pangu nanhasi. Kana ndizvo kuti dzivana chawewe iteko kwachena nditokuzivi handitowazivo pakuti akazenga azobva kwapita chandaiziva aigara pastand yekwagwanyamanya kuna mupfuwe kwapita kuna nazvibhiri kuri kutaurwa ndokwandaziva kwaaigara pamusha wacho akazobva kwakuya kana zviwewe iteya inini ndakabva pandakabva nezuro ndichiinda kumba kwemukoma wangu ndakatosvika akamutaura kuti haazivi kuti ari kupi akatonzi akatoonekwa akatakura jenareta mumusoro achitobva ndakufamba pemukomo asi vari kutaura kuti havazivi kuti ari kupi ivava handi munozoona vanotoziva izvi zvivani unogara pamba vakatosiya vana vakandorarako vakaswera vakararako nezuro pakafonesa kuti nachemapamusoro ichangamiro nezuro pakafona ndandanosamona hanzvadzi yangu samoni rakabatanidzwa nehanzvadzi yangu hanzvadzi yangu anoshanda pairika akati ikono mangwana ndine vanhu vekubasa ndine maclines akawanda handikwanise kuenda nemitete ndokwandaende kumarodhi rapapeti ndandainamo mukasamoni randakabatanidzwa naye. Right. Mutemo wakachinja wakataura kuti izvozvizvi mubereki anotora nyaya mhosva yemwana wake. Saka judgment yatichapa tinoipa kuna tichafa Patrick tichawana. Judgment yatichapa kuna tichawana tichawana ndiye achaenda kundotsvaga mwana wake tomupa nguva yekundotsvaga kana nguva iyoyo ikapfuura isina kubhadharwa zvinhu izvozvo zvinondotorwa kwatichawana nekuti ndiye mubereki wechi anofanira kuti mwana wake ari kukonzera nyunga mushami wemumhuri yewanhu. Right. Anofanira kubvisa chii chikomba isati anodzokere nyaya yapinda kudhara. Mombe nhatu vamwe munoti chii? Ndeyekudara. Izinoti chambira kunobvisa mombe mbiri nemombe imwe chete yekamambo. Kamambopa mombe idzi mbiri chikonzero ngechekuti imwe pane mombe yekusvibisa musha nemombe yekurara nekadzi wemunhu. Musha usati anoziva kurwara kwaaita saka ndowaitsvana uyo achikutorwara saka ndiwo mombe kuti dziite mbiri. Hapana chakaipa kuti unorwurirwa nemukadzi chikomba chichipinda murume anenge achitozviona nekuti haachagoni kutaura haachagoni kudii otokurumidza kuti atofe poni pakadaro zvinhu zvinorwadza zvakaitwa namai avo. Madiro avo evarume akashamadza akashamadzika kudaro muvarume zvakadaro. Right. Imimi
iwe Patrick dare rutaura kuti itai anofanira kuti abvise mombe 3, 2 ndo dzaachandoripira zvataurwa kuti yekusvibisa mumba nekurara nemukadzi wemunhu. Yechitatu kuna mambo yekusvibisa nekuti chiitiko icho hatisa makuna aya hatisati ambozviona kuti murume afa haasati aputika mukadzi akutopinda chikomba chewawa akutopinda nemumba memunhu aishandira. Zvese izvozvo zvinourayisa ropa. Saka tinokupa nguva, tovapa nguva yakadii kuti waone kuti waona itai aripe zvinhu izvi. Kana itai asina kuripa zvinhu izvozvo zvinozotorwa kuna baba wacho. Unopuhwa nguva yakadii? Kamambo kungovarerutsira kungatoite mwedzi ngekutoti uyu akandoonekwa achitakura wanotoziva paari kuti wasingaziwani mukadzi wacho anoziva paari. Saka mwedzi zvinofanira kubhadhara. Pamusoro wechangamiro kumudzi dzekusauya kudari kumukomana inini panyaya iyoyi kuti ndiende kunobata itai kwaari ikoko ini ikoko nditoona ngekwatokure nekuti inini kutoenda ikoko ina anondirwisa mabviri akatapamba pangu ina akatobva itosimudzira matemo kuti ndiwo akauraya mukoma wake akaita accident. Chotake chipiri ndechekuti uyu murume mukuru anga ane pfuma dzake nemusha wake kubva 2010 ari papicha kusvikira pari zvino. Idzi dzaakupara idzi angapariri ini nekuti ini nekutoganga nene madhindi mairi kana mumbembiri. Ndaichikumbirisawo kuti seizvozvi sekutaura kwamuri kuita kuti mwedzi umwe chete muri kundipa inini ndinochisumukawo here ndinokumbira kuti ndosumuka ndonemangara kumapurisa ndiwo andonotsvaka kwete ndiende kunotemwa ndikatemwa inini ndafire zvako ndo uchatsvaga nzira dzekuti udi wedza ukaenda kupi kumwedzi chaiko kumunuko kana ukaenda kumazi ukaenda kupi pasi pemvura zvako iwewe kuti ndio uchadii suru ngari mwana wako chete mwana wako iwewe mwana wako hanzi ane benzi nderake kudzana unodii ende ndo mutemo wakaiswa muno muZimbabwe kuti wabereki onai kuti wana wenyu wadii waite zviro zvakanaka. Imi wabereki kana wakazvara benzi unofa uchingodii uchichema naro benzi rako iroro. Munhu akazvara chii anotofa achitodii ndo zvaakapuwa. Saka izvozvo ndo zvatakupai kuti taakukupai mwedzi wekuti mundotsvagane naitai nekuona kuti maripira nyaya iyi. Kana maripira dare rodi ndizvozvo hatichaisi macharges ewo totongoti macharges akuenda mumombe idzodzo mbiri idzodzo zvamuchawana. Kana kwapera mwedzi musina kuripirwa munouya kudare rondotora mombe mbiri idzodzo komba kwani kwaPatrick kuita kuti muripirwe. Saka wosimuka iwewe Patrick newe mukadzi wacho wosimuka kuti aiwa waakuripira kuna wakaita mumusha mewanhu mombe 3, 2 dzekuripira kunayo kune mhuri ya Chiwewete nemombe 1 kuna mambo kuti chiitiko chawakaita ichi chinotoshamisa hatisati tambochiona chinoshamisa. Saka moona kuti aripa zvinhu izvozvo iwewe itai iboyfriend yako ende munoto nhasi izvozvo tobva apa totokona uchitondofona uchimufona kuti itai zvanzi zviya nyaya iyi yanzi yamira zvakati kwamambo. Asi dare raakutaura kuti usaunze chikomba pai pamushape wangu. Dakara nezvikomba zvako kure kwemusha wachi hatikurambidzi nekuti mwiri ndewako. Usasvibise musha wewanhu. Tikaona kuti uri kuunza zvikomba
wakava kundomhan'ara waine evidence yekuti uri kunza zvikomba pamba ipapo taakukudzinga dare rinenge rakukwanisa kuti no uri kun'odza musha wevanhu, fundikira unoite chihure chako kwaunoitira. Handiri uruzvinzwa? Enda undochenesawo musha wevanhu uremedzikedzwe. Murume wako ari pashi, izvozvi zvimwe wako uri kurwadzirwa nekuita kwako kwaari kuita. Mabhurengeti ake waakuradza chikomba, hembe dzake waakupfekedza zvikomba. Ungazvirambe hako, asi ndo zviri zvakaitika. Chikafu waakundobikira chikomba, zvese izvozvo. Saka pamusha pevanhu usaunze chikomba. Ndoda patience pawakaona ndoda kuti mbudzi natudze pawakaona samoni wakafonera here tina chikaribo. Ndakaenda akatofonera kuhingiri kwenu anonzi anendera nenhamba dzirapa achitomudza kuti ndiri kubasa masa ndikwanise kuenda namakore dzaka. Saka koti yamudaidza kusauya kukoti wonokutaura kuti kuenda kukoti nhasi ane vanhu vanga achienda navo anga ine koti imwe ndiloya ndiloya ailegal. Saka akati maclines angu akawanda ndandisina kuseva, saka kana akafona it's okay. Akafona alright, it's okay. Kana akafona kunaya right. Saka chisimukai ndo achiita zvinhu zvinonyadzisa hanzvadzi yako iri loya iwe zaziva ichiramba kuti inonyara nenhau pazvinhu zvavanoti zviri musango zvibatsire vana varipo. Ndandiri kuti sandapedza ipapo mombe idzo mombe ngadzidzoke dziri nhatu. Dare unobva undodzora unondondoamba wondowadzorera mombe ngadzidzoke dziri nhatu. Majokisi nematravel zvese ngazvidzoke. Tinokupa weekend inoyi. Hatirisi kutonga nyaya iyoyo yekubvisa meya. Munondogara semagariro, munondogara magariro amaisa baba wavo varipo. Iyo kana wazoita inzwa kana wazoita nyaya yaunoda kuita makosi aripo kuti akuasist. Asi chakaitika ndechekuti mukuru akanga hatisi kutomboda kuinzwa nekuti haina kuuya pai. Kana uinayo unotozounza chi padare tokubatsira toona kuti right yakupinda kana kuenda kumakotsi ekuaevictor. Makotsi anenge achizondotaura izvo hatipi judgment yacho ndezvemakotsi. Kana kuti uchida kuuya kuno kana kumajor street kana kupi you are free to do so. Iwo anewo line yavo yekuzvidefenda, kudefenda kwavanenge wachiita. Saka idarira tisingabati panapa. Ngatisimukei ite.